senyika iro mukoma KB ndisati ndapindira panyaya yandoshevedzera kuti yekugurove pane nyaya imwe inosiririsa yandichazotaura nayo zvairi kuitika kuEpworth. Pana amai vanogara kuEpworth vane vana vanokwana kuita ivo 4, 1 musikana ne3 vakomana. 1 mukomana ndiye akaroora chete, mukomana wepiri avanoti aroore, iye wacho akaroora vachada kutaura naye. Izvezvi vakaenda pamba pemukomana akaroora ane mota dzake nestand yake kusvika kuti uri kugarire nemukadzi, ibva pana ugari pano kana une mukadzi tauri neni. Amai vari kudzivisa vana kuroora kutoenda kunotuka mukuroora nemwana wekuti kana uine mukadzi pasi newe wacho akaroora vachitauri naye. 1 2 ndine nyaya yandinayo yekwamutoko vanobatsira vanhu vese, maprofita nganga nevaroti nevaratidzwa nevasondosi sesu. Amai vari kuchema nemwana hama yavo iri mukati menzvimbo yekwamutoko kunonzi kwaJani. Kana makanzwa mbiri yemwana ne 15 years mukomana ari kuita mbiri yekutora zvipfeko zvevanhu mutsimba, ndo vane hama iyi. Haazi mwana auya uyu vabereki vari kuchema vachiti izvo, vachimubvunza nai mwana unozvitora sei zvikanzi pandinobuda mumba nokuenda kunotora zvipfeko zvevanhu handizvizivi, ndinongoona ndaanacho ende ndinozvichengetera pasi pematombo. One day vakatonobuda sei mumba zvikanzizo handitozivi. One day mombe dzakabuda mudanga ndokuenda kunomumutsa kuti aiwa handi tinovharira mombe ndokumuwana asipo ndikuzoona chitodzi kuseni zvikanzi aiwa kubuda kwamutona kwese handitokuzivi nokudzoka kwatuita ndingonda pano handizivi ndobuda sei. 15 years ane 15 years mukomana wayo. Saka vari kuchema vachiti nezvakuitika mufamily nezvakuitika makungofiwa mina nezviri kuitika havachanzwisi ndo pazviri kutangira iri. Vanogona kubatsira hei uyai muzotora mwana uyu mutibatsirewo. Izvozvo ari kupi mwana uyu? Mwana vanaye ikoko kwamutoko kwaJani ndoko vanaye. Vakateerera vanokwanisa kubatsira panyaya iyi vanokubata isei baba Isabella. Ichokwadi muri yeZimbabwe vanoda kundibata ndigokupai nhamba dzehama dzemwana uyu munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndo nhamba dzamunondibata. Mukandibata panhamba idzi motaura navo. Ndozoita nyaya muri yeZimbabwe ichipedza nechekete yakaitika pachinhoi. Murume nemukadzi vakanetsana, vanetsana kunetsana kwakaita asi murume nemukadzi vakanetsana papurazi riri kuchinhoi. Amwene nemuroora vakanetsana, vanetsana murume ndokupinda mumba nomukadzi wake ndobva arara. Waive usiku mukati mekunetsana murume kwakuchibuditsa mumba mukadzi achiti endai panze munopedzerana namai vangu, handidi zvinoizi muno, buda panze munopedzerana. Handizivi kuti murume aida kuti mukadzi anopedzerana vamwene naamai vake zaita sei. Vakasvika pakurovana, vakasvika pamuroora pakurohwa, which means munhu aifanira kutora mukadzi wake womuisa uku amwene uku voparadzana kuti noiziite sei ipere, but akati buda muno muende panze munopedzerana. Mukadzi uyu akazvitakura aine pamwiri panogona kuda kuponeka. Mukadzi uyu chakazoitika ndechekuti mangwana akazozvisungirira ndokuona kwakasungirira aine pamuviri. Aone wakasungirira kudaro mukadzi akatorwa uyu sechitumbi ndobva waendeswa kumochari. Waendeswa kumochari, chiri kushamisa ndechekuti izvo munhu ari kumochari nguva yakagariswa pasi mukuwasha chinzi izvo iwe wauraisa mwana wedu toda kuti tikuchaje ugobhadha kuti mwana wedu avigwe. Nguva iyoyo vakanzwa vakutumirwa shoko rekuti izvo kunoku ndo zvaitika mutumbi wapona. Mwana akatozobviswa mochari ende kana tisingakanganisi nhasi ndo pari kuigwa mukadzi uyu patori nesaidi rakaputirwa chimwana chakabuda mutumbi wemunhu wakafa pamwe na amai vachona. Asi chimuneso ndechekuti izvo kana munhu afa akadaro anokwanisa here kugomera kuti mwana abude, nokuti mwana wese paanobuda anouya nenzira yeoperation kana nzira yekugomera munhu ari mupenyu. Abuda sei? Vana chiremba vakateerera, tibatsirei zvakaitika kuchinhoi. Zvinoita here kuti amai vakazvitakura wobva vashaya vane pamuviri vari kumochwari, amai vanokwanisa here kugomera wobva wazvara mwana? Kana kuti mwana anokwanisa kungouya hake asina kugomerwa, anokwanisa here kuuya mwana asina kugomerwa? Tibatsirei vakadzidza vanoziva kuti zvinofamba sei panyaya iyi. Right, Kanyemba amai vemwana uyo vekukaroi inzenza ndivo vakakanganisa apo, ngavabhadhari ivo pese panoda kubhadharwa pacho. Ndinonzi forgive nyama dzavo, ndiri kunoku kuguruve kuzuvindi village. Punishment plus good move. Ndima akatuma mwana 1 yes akadzoka apondwa. 2 ndimo amuchaziva baba vemwana, saka bhadhari zvese kunyange kuna baba vemwana vari kunzi mai vangu vabhadhari.
muri kukonzeresa confusion. Yes. Morning kanyemba nyaya yataurwa nababa Isabel yandirwadza shuwa. Mapurisa vakagona kubata mukomana akauraya mwana uyo, asi vakatorerwa Chitunha. Ngavasiyane nazvo kana mwana aive wavo. Ndimwari ndiye anoziva, ende chavakatorerwa inyama, asi pamweya vari pamwe chete nemwana uyo. Ndinonzi Edmo Fari Magomba paCharlotte Broko. Baba Isabel. Yes. Tsudzura iche paguruwe. Icho kwani muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza dziri kuitika matimana wose nyika ino. Wamukaseko sawira mukuru vanomuti Ellen, sawira mudikwe nomuti Mother. Wamukaseko vakabada chimuti ndisingakangane maitete. Vakabada chimuti kwanza risikusicha ndichiyera pa 40 cent apo. Handikangane napo manyama ndisingakangane chimusoro chimuti akabada utitse ndisingakangane ana mugaro. Akabada chimuti kwanza ndichisera chibata. Wamukaseko nyatsa senge chimuti akabada kwanza ndichisiye vari kumhanya nacho. Timu rangu repabudiriro 2 apo vakomana ve boys vakabada chimuti kwanza ndichisiye kwazoita mawindi epa Glenora robot kwanza chakachibada ndichiseti kumhanya nacho pamwe chete netimu rose riri mukati meriti mumbari. Wamukaseko iti muziba gumeto viola mubango kobola bawa muchatogota mimba yeberi edimo mandichito makufa ndimari vakabada chimuti kwanza ndichiseye. Wamukaseko suwe mambewe akabada chimuti kwanza ndichiseye ndiri kumhanya nacho ndiri kutsudzura kuita kufafadza kuti tikufamba navanhu paka guruve chakuguruve chiri kuti kudini.